Amen. Tinotanga kuverenga pana Mark 14 verse 53. Tichiverenga zvose kusvikira kwekupedzisira. Pane misoro yenyaya inoti Jesu pamberi pemuPrista mukuru navakuru, kozotiwo kuramba kwaPetro. Zvinhu izvo zviviri. Tobva taenda pachapter 15 toverengawo kubva pavhesi 1 inoti Jesu pamberi paPirato, kusvikawo pana Jesu unodadirwa navarwi. Amen. Takati zvidzidzo izvi zvakaoma kutaura pamusoro pazvo, zvakaoma kuti titsanangudze, nekuti isusu tinoaccepta kuti zvinhu izvi zvakaitika zvokwadi, kuti Kristu akaroverwa pamuchinjikwa nezvozvo zvakaitika, zvakanyorwa zvakaitika semanyorerwo azvakaita. Murikunzwa? Pangava nedzimwe tsanangudzo zvadzo dzinoreva izvozvo zvakaitika zvose, nekuti hakuna chinhu chakaitwa naIshe wedu Jesu Kristu chisingazofanira kuzikanwa. Nzwisiso yedu inoenda ichipamhidzirwa. Tiri vanhu vanotenda kuti shoko iri pasina kuti zvakaitika chaizvo chaizvo, pane zvimwe zvazvaireva, pane zvimwe zvazvakabata kunhoroondo dzavaIsraeri nokuOld Testament. Hatingoti taverenga ipapo tanzwa kuti zvakaitika zvaguma, kwete. Tinotsvagisisa kuti zvimwe zvazvingadai zvakareva zvii, nekuti shoko iri takapuhwa rakavanzika richinzi vamwe havafanirwe kunzwisisa. Zvinongova dzinopfuura. Shoko riya raakufanira kunzwisiswa, asi vanonzwisisa panenge pasina. Saka tinogamuchira zvakaitika, uyezve tinovimba kuti pane dzimwe tsanangudzo pamusoro peizvozvo zvakaitika zvine chekuita neshoko raMwari, nekuti tinoti Jesu ndiye shoko raMwari razvokwadi. Mark 14 verse 53. Zvino vakaisa Jesu kumuprista mukuru, vaprista vakuru vose navakuru navanyori vakaunganira kwaari. Petro akanga amutevera ari kure kusvikira paruvazhe rwomuprista mukuru, akanga agere navatariri achidziya moto. Amen. Vanzi vaprista vakuru vose navakuru navanyori vakaunganira kwaari. Chii chakanga chakuda kuitika apa? Vaida kuziva kuti voita sei naJesu. Kana isusu tichiti Jesu rakanga riri shoko, naizvozvo vaida kuziva kuti voita sei neshoko iroro. Zvikanzi vakaungana vakarangana, vakariunganira vakati izvi ndo zviripo izvi. Zvinofanirwa kuramba zvakadaro here? Vanhu vanofanirwa kuziva here kuti ndizvozvo zvakaitika, kana kuti pane dzimwe nzira dzatingasandure izvozvo izvi kuti zvibude zvakanaka, zvichida kuti zviite kunge isu tiri nani, kana kuti zvibude zvichinzi isusu hatina kunge takanyanya kuipa munhoroondo nokurarama kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvichida zvichiita kuti zvibuditse kuti akanga asingatipwise, akanga asingatiwachise nguva dzose. Muri kuona manje? Saka kana zvinzi vakaunganira kwaari, vakanga voda kudhisaidha kuti voita sei neshoko raMwari. Izvi zvakaitika here? Hongu zvakaitika, nekuti shoko iroro rinovanetsa. Vamwe vavo nanhasi havatende. Havatotenda kuti Kristu akauyapo, havatotenda kuti akanga ari Kristu, havatotenda kuti akanga ari muprofita, kana kuti akaita zvose zvinoshamisa.
vanenge vachimuderedza nguva dzose, vanoda kumushayisa simba. Kuti chii? Kuti ivo maJews vanhu vagoteerera nokuteverera maJudha. Kuunganira. Mati mamboona vanhu vanokutsanira munhu kana vachida kukuita chitititi, vachikurova pamwe chete at the same time. Ndo zvakanga zvaita Jesu. Zvikanzi tazomubata iko zvinezvi ari ega, tinomuita zvaatinoda, zvatinenge tataura isu zvinopasa. Hakusina munhu unomubhekera, hakusisina vanhu vaaiparidzira vai, kwangosara isu takamuunganira. Saka naizvozvo akaita nharo nesu, tinomuita kanyama kanyama. Uchataura zvatinoda kuti ataure. Muri kunzwa? Vakanga vakuda kuisa shoko mukati memuromo maJesu Kristu. Zvikanzi akataura zvinopesana nesu zvatisingade chete, zvinoita kuti isu tivharwe navaRoma kana kuti tisadiwe navanhu. Tinomupedzera nhasi. Vanhu havaiziva zvavo kuti vakanga vava panguva yemutambo, naizvozvo kutadza kwavo kwakanga kuri limited. Vakanga vasingagone kuita zvose zvavaiita kare, zvokuparadza kana vada nokuuraya vaprofita vaMwari. Vainyara, vaitya. Kuti zvinogona kudini kona vanhu? Kana muchiuraya munhu panguva yemutambo, imi mazvinatsa, makubatana nezvitunha nekupara mhosva, muchazotishumira sei? Zvikanzi Petro, verse 54. Petro wakanga amutevera ari kure kusvikira paruvazhe rwomuprista mukuru. Amen. Zvikanzi Petro aimutevera, wakanga uri pedyo naKristu. Saka Petro chinango chake ndechii? Ndechekuona kuti waita sei Kristu? Uri kuendeswa kupi? Asi chinango chake, kana takutarisa pamusoro peshoko raMwari, changa chakapfuura ichocho. Angada kuona kuti vanoriita sei shoko raMwari. Pavanopotsa napo iye achikorekta. Kana pane zvinyowani zvavanovhunza Kristu, iye uchapindura varipo, kuti agozotaurira vamwe kuti zvakamira sei. Takati zviye akanga asiri oga, Johani akanga aripo. Johani munen'ena waJakobho akanga aripo, mumwe wevana vaZebhedhi. Akanga asina chaaita iye, akanga asingapindire panyaya idzi. Vanhu vakatadza kuziva kuti aimbofamba naye. Akanga ari kurutivi rwomuprista mukuru, nokuti aizikanwa naye. Naizvozvo havana chavaimuita, nokuti akanga ane ukama neuprista mukuru. Asi Petro wakanga achimutevera. Petro haana kuzununguka kwake pakutenda kuna Kristu. Waitenda kuna Kristu. Chakazouya, kumuramba kwakazouyawo zvako, sezvakanga zvaprofitwa, asi waitenda kuna Kristu. Zvikanzi akaramba achimutevera, nyangwe zvavo zvavaida kumuita kanyama-nyama, akaramba achimutevera. Ivo vaikwanisa kuchinja zvose zvakataurwa naKristu, asi Petro vakanga vasingazokwanisi kumuchinja. Petro wairamba akamira. Vamwe vese dzimwe nguva vaikwanisa kuvaita bhuli, kuvabata pakora, vovapa zvibhakera kuti vasandure zvakanga zvataurwa naKristu. Zvikanzi Petro wakaramba achimutevera kusvikira pavazhe yemuprista mukuru. Vazhe yemuprista mukuru ndeyekuita sei? Ndo yaanotambira, ndo yaanoitira basa. Zvangofanana kuti wakamutevera kusvikira mutemberi panoitirwa basa navaprista. Ndozvazviri kutaura. Kuti wakanga otodza nzira dzechiprista here? Kwete. Wakanga uchitevera Jesu.
Naye zvakanzi Petro, iwewe wava muprista nhasi. Aiparidza nokushumira zvichienderana nezvaakanga adzidziswa naJesu. Nekuti nzvimbo yevazhe yetemberi ndeyekuita sei? Ndeyekubatira mabasa echiprista. Saka tinonzwa kuti Petro wakamutevedza pauprista. Tingati ndiye wokutanga mushure maJesu kune vakamutevera pauprista. Hongu imi muri vaprista, munoteverawo Kristu Jesu. Zvikanzi Petro wakamutevera pakushumira. Isu tinoda kumutevera pakushumira. Hatizoziva kuti tinokwanisa kuita basa rakanaka here. Kutevera kwedu dzimwe nguva hakuzosvika pavazhe youprista, pavazhe yetemberi. Muri kuona manje? Dzimwe nguva tinogumira kunze chaiko kumisasa. Isu tiri vaprista. Ko zvaita sei? Kushumira kwedu kwasangana nezvinhu zvougaro hwavanhu. Zvichida tinoshumira zvedu Mwari, asi tinoenda kun'anga, tinoita zvemidzimi, tinoita zvemasvikiro, tinoroya, tinoromba. Ndo ushumiri huri kunze kwetebhenekeri kunogara vanhu. Hauna kusvika mutemberi yaMwari, hauna kusvika panzvimbo tsvene. Makanzwa Dhavhidhi achishema achiti naSoromoni anotaura kuti ndakaitwa semuorivhi, kana kuti mukadzi akaita semuorivhi uri muvazhe yeimba yaMwari. Zvikanzi ndoshuvira kugara pavazhe yeimba yaMwari, ndakatarira nzvimbo tsvene. Wakamiririra. Petro zvinonzi wakamuteverera all the way kusvika kuvazhe yemuprista mukuru. Zvikanzi akanga agere navatariri achidziya moto. Kana tikati vatariri, isusu takazvifunga tinofunga kuti magods. Matemple gods. Vakanga vane basa repamasuo rekutarira dzimba dzinoiswa zvinhu zvetemberi zvinenge zvaunzwa kutemberi navanhu. Vane mamwe mabasa akungosiyana siyana patemberi. Asi rekunyanya, rakanyanya ravaRevhi rakanga riri rekuimba, rekuchengetedza mikova. Handizivi kana vaiitawo zvekuparidza nekuprofita vaRevhi. Zvikanzi wakagara navatariri, wakagara pamwe chete nani? Navanoda Mwari. Vakagara pamwe chete navanoziva mirayiro yaMwari. Ko zvinoreva chii? Hatizivi. Haana kugara zvake navaprista vakuru kana navanyori kana navakuru. Vakuru ndiananiko? Vakuru vamarudzi. Haana kugara navo. Zvikanzi akagara navatariri achidziya moto. Chimwe chinobuda mushoko raMwari ndechekuti tinonzwa kuti vatariri vakatumirwa kuna Jesu mazuva ake okuparidza. Zvikanzi vamubate panyaya yemutero wetemberi. Vakakoshewa, vakakoniwa, havana kukoshewa, vakakoniwa kumubata. Mukutaura kwavo vanotaura kuti isu hatina kumbobvira tanzwa munhu anoparidza zvakadai. Vakatukwa chaizvo navaprista vakuru.
Zvikanzi munoziva chii nezveshoko raMwari? Makumuteverera futi? Makanzwa kuti tinomuteverera here? Chii chaitaurwa navaprista izvi? Imi muri propati yedu matemberi, matemple gods, navaRevhi. Makapuwa kwatiri naMwari. Naizvozvo munofanira kuita zvinoda isusu, kwete zvamunofunga imi. Hamuna pfungwa dzekufunga. Izvozvo munozviwana kana makatarira panyaya yetemple tax. Hamuna pfungwa dzekufunga imi. Muri propati yedu, zvatinenge tataura isu ndozvamunoita. Kana zvinhu zvinokosha zvaMwari hamubvumidzwa kubata. Munogumira pamunogumira. Tokupai mabasa okuita. Muri kuzvinzwa? Makaenda kubva paNumbers 3, I think Numbers 3 kusvika paNumbers 8, munononzwa nyaya yandiri kutaurai yavaRevhi navaprista. Ko chii chandaitaurira? Petro wakagara navatariri navaRevhi. VaRevhi vaida Mwari, vaichengetedza mitemo yaMwari, ndivo vakanga vari varidzi vebhuku ravaRevhi, bhuku routsvene. Nyange zvaro rakanga rakapuwa kuvaprista. Vaprista vanonzi vaRevhiwo, but vanonzi vakuru kupfuura vaRevhi. Imba yaAroni iri separate, nyange zvayo yakabva kuna Revhi. Saka mutemo wakapuwa vaRevhi. Zvikanzi unofanirwa kuchengetedzwa chii? Navaprista. VaRevhi dzimwe nguva vaitodzidzisa. Mukadzi anga asingakwanisi kuita muprista, asi aikwanisa kuita muRevhi. Munhu akaremara akanga asingakwanisi kuita muprista, asi aikwanisa kuita muRevhi. Nyange anga ari weimba yaAroni. Mumwewo akazvarwa kuimba yaRevhi akanga asiri wemba yaAroni akanga asingakwanisi kuita muprista, aingokwanisa kuita muRevhi chete. Tikabva tapuwa bhuku riya rinonzi chii? Leviticus. Mitemo yavaprista zvayo inobata imba yavaRevhi, vanhu vanoshumira patemberi yaMwari. Zvikanzi naMwari, inini ndakupa vaRevhi ava, iwe Aroni navanakomana vako, kuti vakubatsire basa repatemberi. Ndakupa sechipo, nokuti panguva yandakauraya matangwe eIgipita ndakazvitsaurira matangwe eIsraeri, handina kuvauraya. Naizvozvo zvikanzi matangwe avaIsraeri paakaverengwa akanga akawanda kupfuura vaRevhi vakanga varipo. Nhamba yavaRevhi yakanga yakapfuura, kana kuti nhamba yavaIsraeri yakanga yakapfuura vaRevhi. Nhamba yematangwe avaIsraeri yakazotsiviwa nemari, contribution yavakaita vakapa chii? Vakapa Aroni navana vake imba yeuprista. VaRevhi yakanga iri propati yavo, asi vakanga vasiri pamwe chete. Ichi chinhu chinotirakidza kuti Petro wakanogara nevaiteerera Kristu, haana kugara nevakanga vamukira Kristu. Aidziya moto wani? Aidziya moto wavaprista here, kana kuti aidziya moto wani? WavaRevhi. Imimi kuchirudzi chenyu munoziva kuti kudziya moto zvinoreva chii? Zvinoreva kuti kuva pamwe, kukomba choto. Kana makakomba choto muri pamwe, zvikanzi wadziya moto wembavha zvinoreva chii? Zvichida mbavha yaba yakakupawo iwewe, saka wakunzi wabawo. VaRevhi vakatukwa navaprista.
vakaramba kuita zvakanga zvichitaurwa navaprista. Kusara kweipapo pavakanzi endai munotora, pakanzi endai munotora Jesu Getsimani, akaenda akanotorwa. Zvida vakanga varipo, pane vamwe vakanga vachimurova, hatizivi. Asi zviri kutaurwa kunzi anga akaunganirwa navanyori, navaprista vakuru navakuru. Asi kutaurwa kunzi anga akaunganirwa navaRevhi bodo. Zvida ivavo vakanga vakamuunganira ndovakamurova. Asi wakamusunga uku ndiani? Matemple gods. Ndo zvatinofunga izvozvo. Ndo vakanga vachidziya moto nani? naPetro. Naizvozvo takatora interpretation yenyu yekuti adziya moto wembavha aita sei? Abawo. Tingati chii pamusoro paPita? Tikati anga ari pane vamwe vakasunga Kristu here? Zvinogona kudaro, zvinogamuchirika izvozvo. Nekuti wakasonogara navo pamwe chete. Chinozongobuda ipapo chete ndechekuti vanoramba Pita. Vachiti Pita akanga ari kwaJesu. Pita akazoramba. Chimwe chinhu chamunofanira kunzwisisa ipapo ndechekuti nyange vakati akanga achifamba naJesu nguva dzese, vaitaura chinhu chakanaka. Zvichida vaitomuti enda unomirirawo Kristu. Vakanga vasingakanganisi. Kanzi kana mumwe wako ari kurobwa womirawo naye, womudzivirirawo, womumirirawo. Nekuti ari kupuhwa mhosva. Iwo wondomurambirawo kuti haana kumvera akadaro ndaifamba naye. Pita haana kuzodaro. Tingati vakamuudza kuti vaifamba naJesu vakanga vaita chakaipa here? Kwete. Vakanga vaita chinhu chakanaka. Nekuti vaiziva kuti aifamba naJesu. Iye wakazviramba pachake. Ivo vakamusiya. Dai vaida vangomubata nokumuendesa muprista mukuru kunzi uyu ndiye waaifamba naye. Verse 55. Zvino vaprista vakuru namakurukota ose vakatsvaka chapupu pamusoro paJesu kuti vamuuraye, asi havana kuwana. Ko vane kushaya chapupu sei? Ko vaRevhi vakanga varipi? VaRevhi ndo vaigada temberi kaya, vaigara vachimuona achitaura ari mutemberi. Ko vakadi kutora ivavo kuti apupure? Naivo vaprista vakanga varipo, vainzwa aipupura. Zvinonzi vaFarisi navaSadhusi vose vakanga varipo. Ko vakadi kumupa mhosva? Makurukota echii? Makurukota ezvematongerwo enyika here? Makurukota ezvavanhu vaJudha here? Kana kuti makurukota evanhu vose vaIsraeri? Ndianani? Anzi vakatsvaka chapupu pamusoro paJesu kuti vamuuraye, asi havana kuwana. Chaidiwa apa ndechekuti munhu unopa mhosva kuna Kristu. Pakatadza kubuda anopa mhosva. Kupomera munhu mhosva zviri izi, munhu wese anokwanisa kupomera munhu mhosva. Asi kuti mhosva ibate zvinonetsa. Zvinokwanisa kunetsa. Nekuti naivo vakanga varipo vaitoziva kuti uyu ari kutoreva nhema zvake. Tikuda kuedza kubata munhu uyu, but uyu ari kureva nhema. Nyaya idzi hadzimire pamberi paPirato wavaida kuti auraye Jesu. Ine zvokwadi dzakatadza kumira. Akasvikira pakufa. Zvikanzi imi mhosva yamupa ndeyekuti mamuti ndimambo wavaJudha.
Saka tamuuraya kamambo waJudha. Vakutanga kuti kwete aizviti ndimambo waJudha. Ingava mhosva ingaurayirwe munhu here iyoyo yekuti munhu aizviti? Kana inotozviti mambo wani, hapana munhu anombondiuraya nokuda kuti handiba. Ndokwanisa kutozviti president. Munhu angagwa ndijunior wangu vangandiurayire izvozvo. Mapenzi chete anourayira munhu izvozvo. Munhu wose anokwanisa kuzvidedza kuti president. Asi anozikanwa chete anenge ari mumwe chete. Varipo vazhinji vanozvidedza kuti vane mari, vangafire izvozvo here kuti vane mari. Vanongozvibhiga. Munhu anozvibhiga, anobvumidzwa kuzvibhiga. Vaitsvaka kuti vamupe mhosva yekuti afe. Blasphemy ndiyo yavaitsvaga. Vakatsvaga pamashoko ose akanga ataura kuti hapana paangadaro akapodza, vakashaya. Munoona chinoitika ndechekuti shungu dzekuda kuuraya Kristu vakanga vanadzo, chavakanga vasinayo mhosva. Musi wazvakazosvika wekuti nhasi tinofanira kuuraya Kristu, vakashaya mhosva yekumupomera. Vanhu varipo varida kuti vamutake nemabwe, hamuna mhosva yacho. Hamungangoti kune vanhu, takai munhu nemabwe. Mhosva ndeipiko? Chiisai maoko enyu pamusoro pake, timutake nemabwe. Imi mutange nekutaka nemabwe. Ndo yakanga iri tsika yavaJudha. Unenge wapa mhosva ndiye unotanga nekupodzera dombo. Hakuna wakawanikwa akapa mhosva. Pakati pavaprista vakuru na mhosva dzavo dzakanga dzisingasitike. Zvikanzi nokuti vazhinji vaimupupurira nhema, asi kupupura kwavo kwaipesana. Imoti mouya mose munoda kuroverera munhu. Mumwe anotaura chino, mumwe otaura icho, zvichipesana. Muritange muri kurwisana pachenyu. Mumwe anoti aiwa akati chakati, mumwe akati akati chakati. Vanoona pane mawitness anenge aripo, vanokwanisa kuona munhu hana mhosva. Zvichienderana nekuti witness yataura sei. Mumwe anokwanisa kumuroverera, asi zvikanzi vakatadza kumuroverera zvakanaka. Vairoverera vacho vakatadza kuroverera. Vamwe vaifunga kuti vari kuroverera vakanga vatori kusaidi kwavo, vasingazivi kuti vari kuponesa munhu. Havana chekutaura, vangadai vanyarara zvavo. Vamwe vakasimuka vakamupupurira nhema vachiti, takamunzwa isu achiti, ndichaputsa temberi iyi yakavakwa namaoko, ndikavaka imwe namazuva 3 isina kuvakwa namaoko. Amen. Ingava nyaya ingaroverwe munhu iyoyo. Temberi iyi ndinoiputsa ndogovaka imwe isina kuvakwa namaoko. Zvinenge zvichirevei izvozvo? Oenda pamberi pamambo kuti munhu adai ataura izvozvo izvi, tofa kumuura. Asi nekuti yakavakwa namaoko ndichaiputsa. Unoda kuti ivakwe nei? Wakaudza vanhu kuti unoda kuti ivakwe nei, vakaona zvichiitaka, vanganga kukubvumidza kuti aiwa chingoputsa zvakuvake nezvaunoda. Munoda kuti avake nei? Imhosva here kuti munhu ataura ndinoiputsa ndakaivaka neimwe isina kuvakwa namaoko? Unenge achiivaka nei? Mhosva yakupuwa ndeyejuju here? Ndeyekuti anoshandisa mushonga kuti avake zvinhu. Amen. Asi nyaya iripo ndeyekunzi kuputsa temberi. Temberi yakakosha, yakanga yakakosha vanhu vaIsraeri. Naizvozvo munhu unoputsa temberi wakafanira munhu unoputsa Mwari uri mukati metemberi. Ndiani anoita kuti temberi ikoshe? Mwari uri mukati metemberi. Naizvozvo munhu akati anoputsa temberi ina Mwari, munhu uye unofanirwa kuurawa. Imhosva. Kuti unofunga kuita yatinoti iya mazuva ano terrorism, yekuda kuputsa temberi, unoda kubhomba temberi iparara.
Uri kuurayira Mwari mukati metemberi. Unoparirazve. Ndiwe unopedzisira wafa iwe. Warobwa navanhu. Kuputswa kwetemberi. Zvikanzi temberi yakavakwa namaoko avanhu. Zvaizve zvanga zvine zvazvaireva. Temberi yakaitwa nokufunga kwavanhu netemberi yakaitwa nomweya waMwari zvakasiyana. Kana mweya waMwari ukaita, ndiani ungaputsa? Yakavakwa navanhu, yakaitwa nokufunga kwavanhu. Vanokwanisa kunge vakakanganisa nokuti vakanga vasina zvokwadi. Temberi yakanga iri nzvimbo yokunamatira kwamarudzi ose. Tokwanisa kuvaka temberi nefalse doctrine. Haina zvainobatsira temberi iyo. Temberi inofanirwa kuvakwa nezvokwadi. Zvikanzi akati achavaka temberi isina kuvakwa nemaoko avanhu, zvikanzi maida kuti avake nechitaurai kuti chii chacho chaaivakisa chaizvo. Vangadai vakamubvunza kuti iwewe unovaka nei? Asi zvida vakazvinzwisisa kuti munhu yanga asingareve temberi yakavakwa naHerodhi kwete. Aitotaurawo zvake zvinhu zvanga zviri pamweya kuti imi kutenda kwenyu kuri kubva kuvanhu, hakusi kubva kuna Mwari. Asi ini ndokwanisa kuvaka kutenda kunobva kuna Mwari. Vakazvinzwa vakazvinzwa. Naizvozvo vakakurumidza kuvhara nyaya iyo. Of course pazvinotaurwa panomboti kafa. Panozopuwa explanation vanhu vozova kuti vakutanga kutaurira pasi. Chofa kukurumidza kuita kuti munhu afe. Hatiri kumbuditsa dini. Asi kukupupura kwavo kwakapesana. Zvino muprista mukuru akasimuka pakati pavo akabvunza Jesu achiti, haupindure here? Haupinduri chinhu ichi here? Chokuti waida kuputsana netemberi mukati memazuva matatu ugoivaka. Ichi chii chavanokupomedzera? Zvikanzi zvavari kutaura pamusoro pako ichokwadi. Ari kupomedzerwa. Zvikanzi kana pane mawitness maviri, munhu kana anokwanisa kubatwa nemhosva. Kana pane mawitness maviri anopupurira chinhu chimwe chete, munhu anokwanisa kubatwa nemhosva. Mumwe anotaura chino, mumwe anotaura chichi, mumwe anotaura chichi. Zvakasiyana. Anogobatwa nemhosva sei? Zvikanzi chala chimwe hachitswanyi inda. Nokupupura kwomunhu mumwe chete, munhu haangafe. Zvichida vaviri navatatu ndokuti afe. Muprista akataura kuti vanhu ava vanotaura chii? Kuti wangoida kupaza temberi ka vanhu vanotaura chii? Haupinduri chinhu ichi here? Chii chavanokupomedzera? Asi vakaramba anyerera asingapinduri chinhu. Muprista mukuru akamubvunza zvake akati kwaari, ndiwe Kristu mwanakomana wounokudzwa here? Yabva yachinja nyaya. Yabva kuti pauda kuputsa temberi uri gororo, zvakunzwa iwe ndiwe Kristu mwanakomana waMwari. Kunyaya yacho yabva kupi? Nyaya ari kutongerwa chaya ndei?
Mundoro kana yabvunzwa dzimwe nguva panenge pachidhizeva ansa. Jesu akati, ndini, nemi muchawana mwanakomana womunhu agere kurudyi rwesimba. Kudzwa Jehovha tokutenda shoko renyu. Zvino zvaakapindura kuti ehe ndini, nemi muchaona mwanakomana womunhu agere kurudyi rwesimba achiuya namakore okudenga. Kurudyi rwesimba. Uchauya nesimba raMwari. Uchauya muzita raMwari. Zvikanzi muchaona imimi. Kuuya kwangu kwokutanga hamuna kukuona, ndakangoerekana ndaapo. Ndaakukuparidzira. Hamuna kuti. Zvikanzi kuuya kwandichaita kepiri ndokwamutichanyatsoona kuti uyu wakabva kuna Mwari. Zvikanzi ndinenge ndiri kurudyi rwesimba. Ruoko rwaJehovha rune simba. Ruoko rwaJehovha rune simba guru. Harineti. Ipapo muprista mukuru akabvarura nguo dzake achiti, chatsvakireiko zvapupu? Manzwa kumhura kwake Mwari. Kumhura kwake kubva pakuti azviita Mwari. Saka zvikanzi kurudyi rwesimba zvitoreva kuti kurudyi rwaMwari ndokune simba raMwari. Naizvozvo kana ari kune simba raMwari azviita Mwari pachake. Wazvienzanisa naMwari kuti iye ndiye simba raMwari. Ko simba raMwari harizi kuvaprista here? Ndo akanga ari simba raMwari. Simba raMwari riri kuvaprofita. Kana rava kuna Jesu, rabva kuvaprista navaprofita. Izvozvo havangazvigamuchira izvozvo. Kuti pangava nemunhu mukuru kupfuura ivo. Uprista pamberi, uprofita mumashure. Zvonzi muprista mukuru akabvarura nguo dzake. Blasphemy, blasphemy. Unoreva nhema. Ngaabatwe atakwe nemabwe. Zvanzi chatsvakireiko zvapupu? Wataura zvisingaiti. Kuzviita mwanakomana waMwari. Kuzviita munhu wakafanana naMwari. Ngaaburawe. Zvanzi uri kumhura Mwari iwe. Mhosva yekumhura yaifanirwa dzimwe nguva yaifanirwa kuurawa. Sezvakaitwa mukomana uya muIgipita akanga ana baba muIgipita naamai muHebheru. Zvikanzi akanzwikwa achituka Mwari wekumusoro. Mumwe wafa. Zvikanzi manzwa kumhura kwake Mwari munofungeiko? Munofungei pamusoro pekumhura kwake Mwari? Haafanirwa kutongerwa rufu. Mwanakomana wemuIgipita anga ana mai muHebheru nababa muIgipita. Wakatongerwa rufu. Wakambosungwa mbichana. Zvanga zvaitika apa munozviona kunhoroondo yeExodus. Kana kuti kuna Numbers. Zvikanzi akarwa nemuHebheru. Pakurwa kwake nemuHebheru zvikanzi akanzwikwa achimhura Mwari.
akanzwikwa achituka Mwari. Imi makanyatsozvifunga chaizvo chaizvo. Zvakaita zuva kana mazuva mairi munhu asati apuhwa sentensi yake naMozisi, nekuti vakamuenda kuna Mozisi vakati uyu anzwikwa achimhura Mwari, tomuita sei? Mozisi haana kurumidza kupa anza. Azoti nguva yapera zvikati vatanga vamunzwa achimhura Mwari ngavaise maoko ake paari, pamusoro wake, vatange ivo kupotsera mabwe, vamwe vagozvitevera pakumuuraya. Zvikanzi ngaabudiswe chii? Kunze kwemisasa, aurayirwepo. Muri kuona? Kana makatema munhu makamuuraya asina mhosva, mhosva yava pamusoro penyu, mazvitorera mhosva. Mozisi akazvibudisa mumaoko ake akazviisa kuna Mwari akati, kana zviri zvavanzwa, kana vari kuita zvavo nenyaya dzeresism, dzekuzvifevhera, of course vane daka navaIjipita kana kuti ndivo vakambenge vari mabhosi avo, naizvozvo varida kutsiva. Kana vasiri kungozviitira daka, vamunzwa ngavatange nekutema. Zvinonzi pane vakatema ipapo hapana kana mumwe chete akapinda muKenani. Vakafa mugwenga, vakafira mugwenga. Kwete nemhosva yekunzi vakanga vatema muIjipita, kwete. Vakafirawo zvimwe zvivi zvavo. Hatizivi kuti iyo nyaya yekutema muIjipita yakanga iripo pakati pezvo izvo. Zvikanzi vamwe vakatanga kumupfira mate, vakafukidza meso ake, vakamurova netsiva vachiti kwaari, profita, navatariri vakamurova namaoko. Ndaona munhu akapfira. Ndaona munhu akapfira. Zvikanzi vakamupfira vakawanda. Zvikanzi vamwe vakatanga kumurova netsiva. Vanhu vazvichenesa vakurova munhu netsiva. Vanzi vachiti profita. Zvikanzi navatariri vakamurova namaoko. Vatariri vakapindirawo panyaya iyi, vakamurova. Ko vatariri vazopinda papi? Vanzi wakazvichinzi. Wabatwa nemhosva. Mhosva yekuita sei? Yokumhura Mwari. Vatariri vakanga vasingamiri, nekuti basa ravo rakanga riri kushumira Mwari. Naizvozvo wakamhura Mwari, wamhura ivo, unofanirwa kurobwa, unofanirwa kutourawa. Ava vaudzwa navaprista kunzi vamhura Mwari, makamirirei? Muri kuzvinzwa? Makamirirei? Vanzi nevamwe vakanga vakamuunganira zvichida vanyori, vaprista kana kuti vakuru namakurukota vakatotanga kumupfira nekumurova. Profita utiudze kuti ndiani akurova. Vakatoona kuti munhu abatwa nemhosva. Vatariri vakauya vakasumurova vakamupedzisa. Vanzi vakamurova namaoko. Profita kuti ndiani akurova. Waigara uchiprofita mazuva ose, kozviti ndikuudze kuti ndiani akurova. Ndo panoperera nyaya yaJesu pamberi pemuPrista mukuru navakuru. Kodai muPrista mukuru akamuwana nemhosva, akadi kutanga nekumurova iye, akadi kutanga nekumurova kana kumupfira mate, kana kutanga kumutaka namabwe iye. Sei asina? Azofunga vamwe vanhu kuti vazvimuitire izvozvo sei? Of course vatariri vakanga riri basa ravo
vaitotya kudzingwa basa. Vangoti zvapasiswa vanofanira kunge vaona kuti pane zvokwadi, pane zvataura. Asi vakanga vachidziya moto, vakauya kuzoti vakazongoona munhu akurwa vakati zachitora basa sezvo zvachinzi makamirirei, nekuti ndovanotoudzwa kunzi sungai munhu navaprista. Zvikanzi unofanira kufa, unofanira kufa. Kana zvatodzwaro zvatopera, vakutokusunga vakutoenda newe, unofanira kufa. Vanenge vakutoenda newe kunze kwemisasa kunokutaka namabwe, kunze kweguta. Kandi ndo painoperera nyaya iyi. Pane imwe yataverenga zvakare inonzi kuramba kwaPetro. Zvino Petro achiri panze paruvazhe, mumwe wavashandiri vomuprista mukuru akasvika akaona Petro achidziya moto, akamutarira akati, newewo wakanga una Jesu weNazareta. Asi wakaramba achiti, handizivi kana kunzwisisa zvaunoreva. Akabuda panze kuruvazhe rwopamberi, jongwe rikarira. Zvino mushandiri akamuona, akatanga zvekureva kuna vakanga varipo achiti, newewo uyu ndo mumwe wavo. Asi iye wakarambazve. Nguva duku yakati yapfuura, vakanga vamirepo vakatizve kuna Petro, zvirokwazvo uri mumwe wavo, nokuti newewo uri muGarirea. Ipapo akatanga kutuka nokupika achiti, handimuzivi munhu uyu wamunoreva. Pakarepo jongwe rikarira rwechipiri. Ipapo Petro akarangarira shoko rakanga rarebwa kwaari naJesu rokuti, jongwe risati rarira kaviri, uchandiramba katatu. Zvino akati achifunga izvozvo akachema. Kuti zvakataurwa naIshe zvaitika kazvo. Kuti murangarire chimwe chinhu. Mamwe mashoko makuru akataurwa naPetro takamboataura pakutanga. Mashoko makuru makukutu. Da kuti muende pana Mateyo. Zviri kwese. Zviri kuna Luka futi. Asi ndai pana Mateyo. Pakudanwa kwavadzidzi vekutanga. Zvaakanga achiparidza ari mugwa. Atende pana Luka, I think pana Luka ndikona. Padango kuti mapeji anenge asina. Sinachangopedzisa kuona kuti iripo here nyaya iyoyo. Pakubatwa kwehove zhinji pachapter 5 yekwaRuka. Munozviverengawo zvinoda kuverenga. Tinotaura nyaya yekuramba kwaPetro. Zvino vanhu vazhinji vakati vachimumanikidza kuti vanzwe shoko raMwari, iye amire pagungwa reGenesareti, tiri pachapter 5 yaRuka. Akavaona magwa maviri ari pagungwa, asi vabati vehove vakanga vabuda maari vachisuka utava hwavo. Akapinda mune rimwe igwa raiva raSimoni, akakumbira kwaari kuti abve pamhenderekedzo paduku apinde mumvura. Zvino akagara akadzidzisa vanhu vazhinji ari mugwa. Wakati apedza kutaura akati kuna Simoni, pindai kwakadzika mukande utava hwenyu kuti mubate.
Simoni akapindura akati, tenzi, takatambura usiku hwose tisingabati chinhu, asi zvamadaro ini njakanda utava. Amen. Nokuti tenzi wadaro ndichakanda utava. Chirangarirai kuramba kwakaitwa naPetro navadzidzi vaKristu zvaakanga avaudza kuti imi muchandiramba imi, inzwai muzorwa shoko rake. Zvino Jesu akati kwavari, imi mose muchagumburwa kwandiri, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi namakwai achaparadzwa. Asi kana ndamutswa ndichakutungamirirai Garirea. Zvino Petro akati kwaari, kunyange vose vakagumburwa, ini kwete. Jesu akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno, jongwe risati rarira kaviri, uchandiramba katatu. Asi yavakareva nokusimbisa achiti, kunyange ndikafanira kufa nemi, handingatongokurambii. Navose vakadarowo. Ngatipedzise nyaya yepana Luka 5. Zvikanzi nekuti imi mareva, rangarirai ndobva ndapedzisira. Nekuti imi Ishe mareva, ndichakanda utava sezvamareva, ndichaita sezvamataura. Iyi nyaya yaitika kuna Mako, yaitika mushure menyaya iyi. Iyi yakaitika iri pana Luka 5, yakaitika vachiri kutanga ministry. Jesu achiri kutanga ministry. Iyo nyaya iyo iri kuna Mako yakaitika ministry yake yopera. Muri kunzwa difference yacho? Dzimwe nguva takagara mukereke, taakufunga kuti isu ndisi tavaridzi veshoko raMwari, tavaridzi vaJesu, tavaridzi vaMwari. Tokanganwa kuti isu ndisi varanda vaMwari, tiri makwayana aMwari, tiri makwayana aJesu. Hatiziriso mudzi, hatiziriso muzambiringa, tiri matavi omuzambiringa akafanirwa kubudisa muchero. Kana magara mavazviga zvomucheche, hamusisina discipline, makuzvikudza, makuzvidza muponesi wenyu. Dai Petro akafunga zvaakamboita pakutanga, ungadai usina kuramba zvakaprofetwa naKristu. Ko, chakanga chachinja mwoyo wake chii? Chekuti pakutanga akakurumidza kubvuma, akamuudza kuti hai Ishe, taswera tichiraura pa, hakuna kana nechimwe chatabata, asi nokuda kuti mimi mataura izvozvo, tichaita saizvozvo. Muri kunzwa zvaakaita? Zvaanonotaura Kristu wanopedza ministry, wakazvidza Kristu kuti hauzi muprofita iwe. Zvasiyanei nekutaura kwavatariri, nekutaura kwavaprista vaimurova netsiva vachiti profita, profita. Utiudze kuti uri muprofita here? Zvaunozviti iwewe ndiwe mwanakomana waMwari. Mwanakomana waMwari aifanirwa kuva ari muprofita achiita mabasa makuru akapfuura ana Erija naana Mozisi. Vaizviziva zvose izvozvo. Vakamuti profita utiudze kuti ndiani akurova. Mumwe akamupfira nemati. Ndizvo zvavakaita Petro navadzidzi paakavaudza kuti muchandiramba. Vakamupfira nemati kumuzvidza. Vakamuti kuprofita kwako ndekwenhema. Muri kuzvinzwa? Zvinhu zvakavanzika, asi zvinhu zviri pachena. Inzwa muzokupera kunoita nyaya yepana Luka 5. Vakati vaita izvozvo, ndikutangira pavhesi 6. Vakati vaita izvozvo, vakakomba hove zhinji, utava hwavo hukabvaruka, vakaninira shamwari dzavo mune rimwe igwa kuti vauye kuzovabatsira. Vakaita nemufananidzo kuti uyai, uyai, fange zvamunoita zviya, muchisaka ruoko kudenga muchibva makaisa pedyo nemi, kuti uyai. Nanga vasingataure nemashoko, vachininira, vachishandisa semufananidzo.
Hanzi vakauya vakazadza magwa ose ari maviri akanga onyura. Verse 8. Zvino Simoni Petro wakati achizviona akazviwisira pasi pamabvi aJesu akati, da kuti munzwe ipapa paverse 8. Zvino Simoni Petro wakati achizviona akazviwisira pasi pamabvi aJesu akati, regret, repentance and confession. Ishe ibvai kwandiri nokuti ndiri mutadzi. Nokuti wakanga ashamiswa iye navose vaakanga anavo nokuwanda kwehove dzavakanga vabata. Ishe ibvai kwandiri ndiri mutadzi. Takadzokera kuna Mako. Zvinonzi pakavirira jongwe rechitatu, jongwe repiri, amuramba katatu. Akaona kuti ndizvo zvakanga zvataurwa naJesu kaizvo. Wakazvirangarira. Zvikanzi akachema. Regret, repentance, confession. Verse 9 zvakare, Luka 5. Nokuti wakanga ashamiswa iye navose vaakanga anavo nokuwanda kwehove dzavakanga vabata. Ndizvo zvanga zvaitawo Jakobho naJohani, vanakomana vaZebhedhi, vaiva shamwari dzaSimoni. Vakanga vaita sei? Vakashamiswa. Vakanga varamba kuti haikona, manga, hatingabate hove panapa izvo. Hazvisi kuzoitika izvozvo. Saka Petro asi kuti imi mataura tozviita. Wakanozviita naAndriya. Vakabata hove. Vakadedzana naJohani naJakobho, vanakomana vaZebhedhi. Vakati uyai titore hove. Zvikanzi tumagwa twavo twakazara nehove. Zvikanzi rutava rwapedzisira rwadambuka nekutakura. Asi ndivo vakanga vachiti vari pamwe chete vachiti manga mudhara uri munyepa ino. Hakuna hove dzatinobata nhasi, taswera tiri mumvura umu, hakuna chatabata. Manga. Hauzi muprofita iwe. Urikuzvinzwa? At least Peter akabvuma kuti ndishe vataura saka totozviita. Tarairwa. Ndo patinotaura paya kuti chii? Munonditi ishe, asi hamuite zvandinotaura. Hamuone zvinoitwa navanhu here? Kuti vanoti madzishe avo. Vari varanda vavo. Vanoti vakataura chinhu, vokurumidza kuchiita. Zvinoimi zvandinokutaurirai kuti itai zvinhu izvi musingaite. Munonditi ishe pakuti chii? Zvikanzi muri kundidedzereka kuti Jesu, mwanakomana waMwari. Kana ndakauya ndakasikokudzidzisai shoko iri, makasaritenda. Munonditi ndiri Jesu pakuti chii? Munonditi ndiri mwanakomana waMwari chii? Itai kuda kwaBaba. Chengetedzai kururama. Musveverere. Handisi kuziva kuti for a better word, asi rinofanira kunge richitanga nazvo. Musvasvabhire zviti kuva vatsvene. Shona chaundinesi. Svasvamirai kuva vatsvene. Chafunga kuti zwi rakanaka ipapo rinozi. Kushingirira kuti muve vatsvene muchibva mukururama. Munhu wose anokwanisa kuita chinhu chakarurama. Asi kana kururama kwabatana, mava vatsvene. Makambonzwa vakomana vechidiki kana vachipreza musikana wavanenge vaona kana kuti amai vavanenge vachiona vapfuura navo pavanenge vachida kuita nzenza. Vanoti kuna amai vavo, amai makabatana imi. Of course madzimai kanyange zvavanenge akura vabva vafarira izvozvo voitwa nzenza. Kuti anenge angori nzenza kubva kutanga. Mweya wavo mavari unenge uri wauchinzenza.
amai makabata, shingirirai kuti muite vatsvene zvinobva pakugara makarurama. Kwete kuti ndakarurama nezuro chazviita futi musi weMonday next week. Kwete. Kwandiri kunoku nezuro yakanga isiri Monday. Kwete. Nezuro kwandiri yakanga iri Wednesday. Dzato 11:26 dzamauru musi weThursday. Zvanzi ndizvo zvanga zvaitawo Jakobho naJohana vanakomana vaZebhedhi vaiva shamwari dzaSimoni. Ipapo Jesu akati kuna Simoni, usatya, kubva zvino uchabata vanhu. Zvino vakati vaisa magwa kunyika vakasiya zvose vakamutevera. Zvikanzi waregererwa nekuti waziva kuti Mwari ari pano. Nyangwe nekutaura kwako kwokutanga kwanga kusina kukanganisa. But akaexpressa doubt. Akarakidza kuti akanga asina ruvimbo. Akati tangozviitawo kuti muri Ishe, takafanirwa kukuteererai. Haana kubvuma kuti achabata hove kusvikira adzibata. Muri kuona ka? Iyo inyaya yenda kuti muikontraste, muienzanise sort of. Compare. Kuienzanisa nenyaya yatiri kuverenga pabhuku raMako. Zvakaitika pabhuku raMako. Pachapter 15. Zvikanzi Petro wakachena. Kake chituka. Kekutanga wakaregererwa. Zvichida akanga asati aona mabasa aMwari. Aitenda zvake kuti ndiKristu asi akanga asati aona. Akaziva kuti ndiIshe asi akanga asati ane nguva achifamba naKristu. Kunguva yose yakanga yapfuura, woudzwa kunzi imi muchandiramba sezvazvakanyorwa pamagwaro. Muramba kuti haiwa, hazvisi kuzoita izvozvo. Manga muri kureva nhema. Ishe muri kureva nhema. Ishe ataura. Ko Ishe wawakatenda pakutanga usati wanyatsomuziva, uri kudi kumutenda iko zvino izvi nokuda kwamabasa ose aakaita neshoko rose raakaparidza rawakanzwa. Manga hatisi kuzokurambani. Zvikanzi navose vakanga varipo vakadaro. Pekutanga vakaregererwa. Zvikanzi aiwa, ndichakuitai vabati vevanhu. Ndichakuitai varedzi vavanhu imi. Muchafamba muchibata vanhu muchiuya navo kuna Mwari. Munhu aigona kubata vanhu ndiSauro, wamunoti uye Pauro. Zvikanzi achiri kunzi Sauro achishingairira pamabasa auprista, achida kufadza vaprista vakuru. Zvikanzi waenda achinovakakatira kunze. Vanenge vari mudzimba dzavo nemumasinagoge vachikakatwa kunze vachiendwa navo kutemberi. Kunzi ava vakanga vachitenda nenzira, vanga vachitenda kuna Kristu Jesu mambo wedu. Kanzi aita kukakata. No nonsense. Zvikanzi ava handichakuitai varedzi. Zvino kana makaitwa varedzi ndeyekuti inenge yada kuzvigira. Kanzi makakandira utava hwenyu mugungwa, munoita zvokukukura muchitora. Inenge yaita munyama yabatwa. Inenge yangowirawo mutswanda. Takuitai varedzi vevanhu.
vabati vevanhu. Asi nzira yatinobatwa nayo yakasiyana. Kana vanhu vano mweya waMwari, vanenge vachiparidza kana vano mweya waMwari, isu tinobatwa nomweya. Nekuti chiri matiri changa chiri muna Mwari kare, munhu asati agadzirwa. Mukuzvinzwa? Mweya uri patiri uyu, zvinonzi ndakamuumba nedhaka ndakaisa mweya mukati make. Takanga tiri muna Mwari kare, tisati tava vanhu. Naizvozvo icho chakanzwa mweya chinokwanisa kubatirira pamweya chikabvuma. Ndokubatwa nomweya kwavanhu. Asi kana chisingadavirire chatindivara, zvichida tingablame isu kuti vanhu vanenge vachiparidza shoko raMwari vanenge vasiri effective, vanenge vasingagone kuparidza madandara. Dzimwe nguva vanenge vatindivara, vanenge vachinzwa shoko. Hakuchina pasara pekuti pane chinganzi chingaenzana nemweya waMwari. Kana chinhu chatindivadzwa, chachinja kala, chadhaiwa. Kana changa chiri white chava red, kana changa chiri blue chava imwe kara, zvida chava black. Kana changa chiri black chava white. Chatindivadzwa hachina kukumbira kuti ndidhayei, imi ndimi machifosera kuti chichinje kala. Kana uri muna Satani watindivadzwa, haunganzwe shoko raMwari ukadavirira. Hama adiwa, kana muchinzwa shoko raMwari, davirai. Musave vanhu vakatindivadzwa naSatani, muchirambira pazvivi zvenyu, muchirambira pane zvakaipa zvenyu. Zvikanzi unondida ndiwo unoita kuda kwangu, unonditi Ishe ndiye unoita sezvandinomurayira. Zvikanzi wose munhu anoita kuda kwaBaba ndiye hama yangu, ndiye wandakafanana mweya naye, ndiyo hama yangu chaicho. Zvikanzi Maria hazi hama yangu, mose vakandiunganira panze apa hadzisi hama dzangu. Nyange takaberekwa kubva panyama imwe chete. Navanun'una ava havazi vangu, havazi hama dzangu. Asi unoita kuda kwaMwari Baba uri kumusoro. Mweya wake wakafanana neni, tava hama. Hatizi hama pazvinhu zvatakapfeka izvi zvinokumurwa, zvinobviswa tikasara tava pachena, tava musvo. Hatizi hama pahanzu, pane chinhu chenyama. Tiri hama pamweya. Ngatifanane naye Kristu, tive pamwe chete naye, tidavirire kumurayiro, tizive kuti ndiye Mwari wedu wakatigadzirira, wakatiumba nedhaka, wakatisa mweya wake, tikava zvisikwa zvinorarama. Naizvozvo hatingava nemumwe Mwari kunze kwake. Ndiye wakatibudisa munyika yeIjipita. Hatingave nezvifananidzo, hatingazvishumire kana kuzvinamata. Hazvizi zveMwari. Kana tikadaro, Mwari ngaatirove kusvikira kumarudzi edu ose. Asi atitire nyasha, atumidzire vaponesi, vadzore vana vedu, vadzokere kwaari. Tive vanhu vanoda murayiro yake neshoko rake. Ngatiregedze kumuzvidza, ngatirege kumuedza pauprofita hwake, ngatiregedze kumuedza pasimba rake, nekuti haangaregere kutipa mhosva. Ngatichengetedzei runyararo nerudo rwuri pakati pedu naye. Ngatichengetedzei runyararo nerudo
pakati pavo ivo vakaita saiye Jesu Kristu, vane mweya waJesu, nesu tiri hama pamweya. Ngative nemasabata. Ngatikudze iva vakatitangira. Ana Petro ava muri kunzwa kunzi vakadai, ana Johana, ana Jakobho, nevamwe vaya vatakanzwa kunzi vakatiza vasina hanzu. Ngatiregedzei kuvazvidza. Vakatitangira, ndiwo madzibaba edu namadzimai edu. Zvikanzi Maria wakanga uri chifeve asi akazodza Kristu. Zvikanzi zvaakaita izvo zvakazorangarirwa pose panotaurwa vhangeri yaMwari. Ngativakudze ndana mai vedu. Vakatidzidzisa kuda Jesu. Naizvozvo usauraya. Ngatiteerere mirayiro yaMwari. Kana uchiuraya wokwako, kana uchiuraya icho chine potential yekuti chingasanduke chikauya kuna Mwari, ungagoregererwa sei? Petro wakamboregererwa pakutanga, asi pepiri wakanzi uchawana mubayiro wako, nekuti wakanga wazvidza munhu wawaigara naye mazuva ose, wawaiziva. Wakati hasisiri muprofita, zvaanotaura inhema, uyezve zvakarwa navaprofita vakare hazvisi kuzoitika. Usabe, usaite upombwe, usapupuriro kwako nhema, usapupure nhema, usaite ruchiva. Hama vadiwa, yatichengetedzei shoko raMwari, yatimudei, yatidei Kristu Jesu mambo wedu. Ndokutendai Jehovha semasimba neshoko renyu ramatipa nhasi uno, nemharidzo yenyu yamatipa Jehovha Mwari wangu. Ngaibate mweya yedu, tisanduke pamweya, tive vamwe nemi. Zvatakapfeka zvekunze hazvina maturo, zvinoitwa ruchiva navanhu, zvinoroyerwa nekuromberwa nevanhu, zvinourayirwa navanhu, zvinopomberwa, zvinobirwa navanhu, hazvina maturo. Mweya yedu ngaifanane neyaKristu. Tikudze Ishe wedu Jesu Kristu nguva dzose dzeupenyu hwedu. Ngatiregere kumuramba, ngatiregere kumuzvidza, kumupfira namate kana kumurova nemutsiva tichiti profita, profita. Taura kuti ndiani akurova. Ngatitende nemwoyo wose. Tiregererei Jehovha patinotadzirai. Tiregererei patinotadzira mwanakomana wenyu, nepatinotadzira mweya wenyu woutsvene. Garai nesu mutitungamirire, muve nesu zvatinenge tichibudira mukati mamakava, mukati mune mhumhi neshumba dzinorura namapere. Mutichengetedze Jehovha Mwari wangu, tirambe tichitsungirira, nekuti makati imi kutsungirira kunounzwa kuidzwa, kuidzwa kunounza tariro. Tinokutendai samasimba tokutendai wedenga. Ivai naivavo vatakupesana navo, vatakusiyana navo panguva ino kusvikira tichisangana zvakare. Ivai nesu pose patinenge tisi tose, muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, muzita raKristu Jesu mambo wedu. Hama vadiwa, kusvikira tichisangana zvakare, ndini wenyu muparidzi anoti